This message yeAdvocate Nelson Chamisa yanyatsokuonekwa kunzi iri kudirectiwa kune ma-religious leaders vangava mapastors kana anyone akanga achiita business rake munyika yeZimbabwe ari influential ari kuonekwa kunzi ari kuaccepta mabribes ari kubva from the ruling party ZANU-PF. Sara pane mashoko buda aitwa panapa naAdvocate Nelson Chamisa patoona kuti aiwa evangelist Try Mamuparenga vachingobva kupuwa motokari. Aiwa zvakafadza nekushamisa vanhu nyika yose. Toti wasubscribe like watomba bell icon. Advocate Nelson Chamisa anouya pamasocial media handles ake pamwechete neChamisa News Channel anyora achiti speak truth to power. Stop this pastor for this or that politician business. Don't defile the pulpit. Let there be pastors for Jesus Christ only. Preaching truth, peace, love and life. Preach the true gospel. The church must never be in the pockets of politicians. The church must be a prophetic voice and watchtower, being incorruptible, not bribable. The body of Christ must not pivot on contaminated personal gain or corrupted prosperity. Let the church speak the truth to power. Ambanyora Isaiah 56:9-2. Mashoko atagona Advocate Nelson Chamisa panguva ino achiva ataka all those people vari kuonekwa kunzi vari influential, especially ma-religious leaders, teachers mapastors vari kuonekwa kunzi vari kuuya vachigamuchira zvipo zviri kunzi ava zviri kubva kune maoko asina kuchena. Mashoko ari kubuda panguva ino anoonekwa kunzi even those people vari kuonekwa from the ruling party ZANU-PF also vanoonekwa kunzi vane zvigaro vachiendawo kumachurches vachinotena aiwa machurches vachinomaita kumarallies, they are being fired again by Advocate Nelson Chamisa. Panguva ino pari kuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe iri on crossroads. Pane ma-issues ari kuitika mu the ruling party ZANU-PF angava succession nezvimwe zvakadaro kunyasa kuonekwa kunzi zvinhu hazvina kumira zvakanaka, and by so doing the ruling party ZANU-PF is also taking advantage of vanhu vari influential and take advantage yekugreba kuti vanhu ivo vasupport the ruling party ZANU-PF. Chimbotisa mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndina comment section medu mafunguro enyu, subscribe like, hit on the bell icon.